Slime Ray Zimbabwe. Welcome to Slime Media TV. Ndine wenyu Daniel Kajere. Zora nhasi tiri muguta reHarare apo pandina amai Leah Bhamu vane nhoroondo yavo yavakasangana nayo kuLily Farm kumadzibaba Ishmael Chokurongerwa. Vane nyunyuto dzavainadzo nekutendawo kubatsirwa kwavakazoitwa mushure menyato yavakasangana nayo pamusoro pamadzibaba Ishmael. Ngativanzwe tichitaura. Amai. Ngodzawo ruzhinji rweZimbabwe nhoroondo yamakasangana nayo kuLily Farm mukatangira kana mapindura makaita muchitendero chamadzibaba Ishmael tichienda takadaro. Ini ndakatanga kunamata pachitendero chamadzibaba Ishmael tichinamata pabudiriro, pabudiriro tupaki. Ndifunga ndakatanga gore ra 2002 pandakaroorwa. Asi tichinamata pokuuya namadzibaba Ishmael. Bani mewafuko kasara madzibaba Ishmael. Tichinamata vana vedu vaenda kuchikoro. Asi madzibaba Ishmael vakasisa mutemo kuti vana vedu havaende kuchikoro. Funga mwana wangu inini anga grade 5 first born yangu 2003. Ndipo akazonzi vana vachaenda kuchikoro, mwana abva regera kuenda kuchikoro. Ana varume vedu vakanzi havachaenda vasiye mabasa. Tikabvutanzi mafoni zvesisiyai. Saka mugore ra 2012. Ra 2014 pamasoro pabudiriro pakarohwa mapostori vaisa mutemo kuti vana havaende kuchikoro pauya vaida kunzwisisa kuti zvakamira sei kuti vana havaende kuchikoro saka mapurisa akanga auya ndipo akabva arohwa mapurisa aya arohwa ndopakasungwa madzibaba Ishmael vasungwa nevapostori vakasungwa takambobva pabudiriro madzibaba Ishmael vasungwa vakati vanhu endai mbonogara kumamisha yenyu ndaona kuti ndaona munyika munomaitika hondo vazhinji takabva vamwe vakati endai kupuraswawo kuLily Farm takaenda anogara kupuras kwamadzibaba Ishmael varimujeri tichigara ikokoko taigara tiri pamwe chete nohwandu hwedu nga taibika poto imwe chete tichiti ana baba vanoenda kumabasa mari yavo vanongoya vachisa tingati vaita samhomwe imwe chete tichinzi sekudai panguva iyoyo ana amai taikwakusina kana chikafu taienda kunoita maricho kunonzwa matfofu ana amai tisaenda kumaricho tichinoshandira chikafu chekuti tipuhe sadza rekudya nemhuri saka asi taiti kana chikafu kuchidiwa zvipfeko nayo icho yaenda kudari kuti tiri kuda zvokupfeka zvozotengwa ana baba vazongonotenga zvinhu zvouya kudari saka pakapinda madzibaba Ishmael mugore patakazopwanyirwa kuLily Farm kwamadzibaba Ishmael tichinogara kuGlenrusa kunonzwa Nefta tichigara kupuraswa Nefta ikoko tapwanyirwa kuti takapwanyirwa Ishmael achinetsana anonzi Chimutengwena achitiswa marisi rake takazonogara kuGlenrusa kuGlenrusa ikokoko Ishmael abuda mujeri ndopakazoti vanhu dzokerai kumusha yenyu vamwe vakaenda musha yavo vamwe vakanga vabva kumusha yavo vachinzi vanhu vakanga vanzionekanai nehama dzenyu kana makunamata muchitenderechi nekuti nemakuti asinganamate muchitenderechi havasi baba vako inenge isisiri hama yako ari kunamata muchitenderechi ndo inenge iri hama yako saka mune musatendere kutaura navo kana mafoni takanga tichirambidzwa panguva yacho saka vazobuda mujeri takabva tadzokera kumusha yedu asi takabva tadzokera futi taingoramba chinamata pabudiriro pabudiriro apa pakazotorwa nevemachechi inga chechi yesayoji madzibaba Ishmael vanhu vakangoendawo mudzimba dzavo madzibaba Ishmael vakaenda kwamurewa musha kwavo vazobva kumusha kwavo kwamurewa vakadzokera futi kufamba ndobva vachiti vanhu vese vari kumamisha yavo huyai mugare kufamba ndokwataa kunamatira kune nyika ichayo inonzi nyika inonzi Canaan saka kune mitemo yakanga yakaiswa yekuti pakanzi ana baba siyai mabasa vakanga vakuti varume vanoroora vakadzi vavanoda vana havaende kuchikora nabuda ndobasa saka vese vanongonogara ipapo saka tichigara ipapo inini pavazodzokera kufamba ndakaramba kudzokera ndaenda kumba kwangu kuGreen Valley saka ndiri kumba kwangu kuGreen Valley murume wangu inini akati handidzokerei kufamba ndakati inini life yandakambonorarama kufamba kwaaite nekuti
magarata ite kuti poto ya taibi kaka. Ipapo ino kwana kana mabaketi 4 emvura ya 25 lita ya. Muriwo techingobika tri pamwe chete. Tinozongoita tuma bedroom chete kuti kana ama ndito zongoita kuti tuma bedroom ndedu tinorara. Asi pakubika zvese tinenge chita tri pamwe chete. Pasina anoti chango nyango akabva kumboka kune mapoto. Hakuna anoti plate ndeyangu hakuna anoti cup ndeyangu. Zvese zvinongoiswa pai. Zvinenge from kitchen imwe chete iyoyo. Saka mumango ni pakazoti ngatidzokerei kufamba. Panze zvona madzuva chimene vanhu vese ngavachiuya kufamba. Inini ndakaramba. Ndaramba kuenda ndakati nini mitemo yeku handikwanise. Saka muchitendero ichi chinoti kana munhu aramba kunambata chitendero ichi. Mukadzi murume anobva arambana nemukadzi wake nekuti mukadzi anenge aramba kuteera Mwari wani. Mwari wemurume anenge achiteera. Saka inini pandakaramba kuteera chitendero ichi, mumwangu inini akaenda kumba kwedu akanotaura kuti mwana wenyu uyu handichamuda nekuti aramba kuteera chitendero changu. Saka pakuenda kufamba kubanze munotengesa dzimba dzese. Inini ndopandakanetsana ndikati mimi kana muri kuenda kufamba muchaenda mega. Inini imba ine amutengesa nekuti imba indeyangu takatenga tichi pamwe chete. Imi kana muchienda enda zvenyu. Inini pano ndikusana ndakagara pano. Saka kuenda kwakaita mukodo zvinotaura kuti mwana wenyu aramba kuteera Mwari wangu. Akusara nemakome enda kuenda kufamba. Vakabva vati ndakabva vakabva vati ari kusara kupamba. Zvichanesa zvese munozvionera. Saka ini ndaita basa kutengesa Cobra, ndaiodha Cobra kubudiriro. Ndabuda iri Friday ndinoodha Cobra. Ndabuda kuri kuseni. Ndakadzoka ndikunga kumanheru kuma 5. Ndakaona mumba pasisina, mumba musisina kana chini. Baba vaya mota. Vatakura vana vese, vana 4. Vaiti Peter Tadua nobita Jeremiah. Mwanangu mudikanga negore ne 8 months. Vakatakura, vaenda naye. Asi ndakamurisa kuripota padombo. Vaiti vakafonera kunzi uyai. Vaingo pindura kuti ndiri kuuya nevana asi vangu vasazouya zvokuti kesi yangu haina kuvhurwa doketi kusvika panguva iyoyo handina kana nayongu haina kana kumboti vakaruva leo kuti ndiwane kubatsirwa kuti ndipiwe vana ndobva ndazvimbokubatai mirongo mungatondera kuti pakazvakaitika izvi ranga ragore ripi gore ranga ra 2020 okay endirei mberi ndobva vakabva vaenda nevana saka panguva ino handina kuzoti vaigara kupi nevana Vaingofonwa vaingonzi vari muepwez imomo. Saka patopera kunga 2 years ndopa ndakazonzwa kuti vari kupras kwamadzoba eshumaira. Saka vari kupras kwekuenda ndonga ndakambozofonerana navo ndichiva kuti ndoda kuyazona vana. Vakandirambidza vakati hatina tendero yekuti mimi musvike kuno kuchazona vana. Ndopa ndakabva ndagara nekuti kupras koko hakusvikiki. Vanorova saka ndakabva ndangoti handikwanise kusvika kundega. Ndagara. Saka ipapo pazosungwa madzoba eshumaira. Ndichizonzwa nemadzoba eshumaira vasungwa. Ndobva ndakaitwa mukana wekuti ndine mukana wekutoenda ndonotoro chi vana vangu nekuti vana havadiki havaende kuchikoro. Nekuti nhauya ndaichimira ndekuti vana vangu vaende kuchikoro. Asi vana havadiki ndobva ndazoenda kuNorton Police. Ndokwa ndakazonopota ndobva ndabatsirwa nemapurisa ekuNorton. Vakabva vafonera kuti ufonera Nyabhira kuti endai kufamba munotora vanhu ava. Vakabva vauya nevana. Ndobva ndapuwa vana. Ndapuwa vana. Ndofunga ivo vakazonzi ngavatoita kuti vana vatoreswe mabhezi nekuti vakati ini handisi kudzokera kupasindogera kufamba patakapuwa vana iri Monday chipiri tichizobva kupolisi tichienda kumba Wednesday vanaenda kwamachipsa chitondora mabhezi tikanzi mimi endai mutorera kudombo kwamunogara vataenda kudombo vatafambira vatore mabhezi vatazopuwa mabhezi evana musi Friday saka patakatora mabhezi ivo vakabva vadzokera ndakudzokera kunyabhira ndi baba baba vevana vangu saka pese paprocess yemabhedzi vanga varipo saka izvozvizvi vana ndakapiwa ndinavo kumba kugreen valley saka ndakutokumbira rubatsiro rwekuti vana vangu vaende kuchikoro nekuti vana havakura mukomana mukuru antu ane 16 years mumwe musikana ane 12 years mwana 11 nekamukomana kadiki kane 6 years vana ava havatombozva kana kunyora zita ravo chaiko ende mukomana ane 16 years ane challenge yekuti kana uchitotaura naye anenge achitokukontrola zvekuti ndo ndandikudza kuti zvamuri kutotaura ndezvenyu izvi nekuti andikudza toti zvataitoitiswa namwari wedu ndo chaizvo ndo chinamato zvenyu zvekuti vana vanoenda kuchikoro izvo ndezvenyu saka achiri kutondinetsa zvokuti ndinotombomudza kuti ndinokurova asi
depano zoita kuchika na kuti no vana mtati ane shunge kudakuto tisa kudzokera kufarm kana kuti mudzande kati wo ukada kudzokera kufarm ndingono reporta ndosungisa futi baba vako kudzokera mujeri kana kuti kana wanetsa takutona kureportera uende kupromotion iwe ndinotoneta saka ndopano zoita kange kanenge kakunzikisisa sana zvati asati anyatsoteri okay tinonzo kuti kuleli farm ku vakabuda vachitaura pazvivhiti vhiti kuti vanodzidzisa mabasa maoko makatarisa mukomana wenyu ane makore 16 pane zvaanomboitawo here zvinoratidza kuti zvishuwa ndingamushora kuti anga ari kuleli farm asi pane zvimwe zvemaoko zvaakukwanisawo kuita chero ake achiramanda chikoro iye ndozvaanotaura kuti kunoitwa mabasa emaoko asi iye pachake chaivo haana kana chekuti ndingati anoita nekuti ndofunga ndine bhedhi yemavhegetable iri pamba ndakatomuti tema mashanga echibaga uchisapa mafeji haatorina kana shungu naizvozvo kutoti munhu haatorina kana ruzivo kuti ndioitei sekuti anenge angojaira kuti tinongoitwa takadi takagara kana ruzivo kuti nditi ane chekuita haana pamakanzi nababa ini ndakuenda kukenan ndakukusiya maramba chitendero changu ndakuenda kukenan makazombonzwawo here kuti ane umwe mudzimai kana kuti atova nevamwe mudzimai vakati wandeiko inini ipapo handisati ndanzwa asi nekuti ivo nhau yaitonetsa ndeyekuti vaitoti iwe mutemo wamwari wedu ndokuti unditsvagire tsvage mamwe madzimai ekuti ndigare nawo panapa inini ndopa ndakati inini ka kubva muchindirora munhu handinamborora nemi ndichiziva mutemo wekuti munoita vakadzi vakawanda nokuti inini dai makandiudza dai ndisinamboda takarorani saka nenhau yekuti ini ndakaramba izvozvo kuti futi vasapamba pangu ndakadziramba pangu handidi kuti pave imwe mukadzi asi kana mimi matemda kuteedzera mutemo wamwari wenyu handisi kukurambidza nekuti mwari wenyu ndiye ataura izvozvo imi munogona ini kutsvaga mumwe mukadzi munomutsvaga kwokumudi kwokunomuga kwokuti agare kwete panapa saka ipopo ndopavai tiri kuramba mutemo wamwari wangu saka munazombonzwa kuti vane vangani kana kuti izvozvo izvi handisati ndambonzwa kuti vane vangani hapana chimwe chinhu chamakufungidzira kuti mungange masiya chamamuchida kudza nepane nhau yekuti vanoda kutitengesera dzimba dzatinogara idzi uyezve izvezvi ndine kutya kwokuti vanogona kuuya vachizondirwisa pamba vachinditi nekuti sei ndakanovaripotera kupolisi ndichipuhwa vanhu saka ipapo ndinotoneka kutya kuti vanogona kuzoya vachindirwisa pamba uye kuzofambira kana kuda kunditengesera vana kana kuti vanogona kuzoya kuzondibira futi vana saka ipapo pano ndikutotya kuti ndibatsirwe kuti vasazokwanisa kusvika pamba imba iyi kwamuri kugara uku green valley iri muzita mani iri mumazita enyu mese kana kuti iri muzita rababa muzita rababa asi pakutenga ndifunga ndichinotenga imba iyi ndakanga ndatenga ndaisa muzita rangu inini ndichiitira kuti kana inini ndikazofa vana vangu havazoshira pekudi pekugara asi nekuti ini ndakatenga imba ndichisa muzita rangu iwo ipapo ndopa vakatiradvantaji vachiti nekuti zita riripo nderangu asi nekuti patakatenga ndakatenga stand pakuzovaka tanga tiri pamwe chete takavaka tiri pamwe chete saka ivo vanoti nekuti zita riripo nderangu asi ndakanotenga ndega ivo vachiramba kunotenga stand vachiti inini handingaite zvokudyirwa mari nevanhu vemacoperative zviri nani ndii mari yangu ini nditenga kana mota yekupaka pamba palendrod kati mota yekupaka pamba palendrod here bheta titsvage stend yekugara nekuti takanga tanzwa nekuloja kana tina mipakaruva pai ndifunga taingoloja pandakazonzwa kuti kuritengeswa mastend kati bheta totenga mastend tiwane pekugara saka izvi nezvivo imba yachona iyo vanotoda kuitengesa amai ndaichikumbirawo kuti muudze vatariri kushanduka kwakazoita upenyu hwenyu kubva kuexperience yamaiwana muchiri kulili farm nepamangaziva kuti inini ndichada zvechitendero chimakuzvigarira kunze pakaita kashanduko here yakakufadzai inini hangu ndinotoona kuti kubva pandakabva pandakasiya chitendero ichi ndinotoona kuti zvatiwana nekuti ininika ndiriko nemurume wangu ndiri nemurume wangu taingogara tichingonetsana uchingoti kaenda kumasuo ikoko kungobva kumasuo muchiyakumba chete anenge aakutongesa achikudza kuti wanzwa here mitemo yataurwa kumasowe zvekuti mumba medu munogara muine tumakoti twokuti unenge uchitongotongeswa kuti wanzwa here zvanzi namwari wedu zvakati
wanzwa ili shatarwa kumasu. Wanzwa ili saka yopa kudoku tunu pikisa kuti imi. Zamuru kutititezire ajisirish. Iyo wanabu watoti wa kudaku ngwarisa iwewe. Awasukuda kunamata. Saka sekuti unoku nangu wakambu sanga nane dambu ziko kari. Nifunga pachiru kula matika. Pangu wakambu ruwara. Ukambu wakiru omu na mati uwe ukatita ya shakanaka. Wanabu watoti nasu wakura mba mwariwe. Nyekuti pepe wakambu etu omu na matu ukaita shakanaka. Asu wakura mba mwari. Ukadakuwa unisa kuti mnozele mungu na matashaka mida so. Wanabu watoti iwewe. Wa kudakuna. Nekuti paunu tata nao. Wanabu watu zokela kuna reporter kuti. Mkazi wangu arikupishinoti. Saka matambu ziwa. Chuna unozo sanga na nao ipapu. Aka wani. Kuti mkazi wangu shinji. Nengu garanchiru wala. Mainye ya kubatuwa ni mchule chipi? Nga makumbu. Makumbu wangu ya legara. Aya mtu ndi. Aya garanchungu uwaza. So kuti ninyato nzisa kuti. Chi asoto wangu tanga andri pa masoba. Kwa saka pezi bapa wenda kwa reporter uti nandri gara na mfungitu na ito wala kana msoro ya nda ito wala ni nuru ndo ya maka sangana na ayo jipi za munga pao watari wanga wachiri kulili famu wanu kwanza kuna chirungwa iti kana vamu wakapa kulili famu wakwani isekana kuwana maunire kufamba ni upenyo sekishinga kwa maga ita wala. Anti nungo tuo kune wangwe oswa waka. Kuna nama iwa nivana. Pajinji waka turu waka kulili famu. Ndai munu muye mubatsirwe. Mutore wana venyu. Mungo batsiru wako kune matambu tiko ose. Amuru kubaku batsiru. Saku pama kwa wana mabit certificate. Baba tukira kulili famu. Bakas mbu bati kere kanti muwat sanungure huni nama ya murukuna ni wana kunyiko iso sisi dofunga ni wana nangantine kafuma kashuma nana kandanda ngusha nfoku tipse munda gara nrindega zangu saka marenda na ndi anaka mkutengo chikafu nekiso fambiro kunutuwa wana kutuwa hui saka iso sisi antumburi nakana bukutoti wana sisi kujika chesha wana zipeko ziwana zawako ya waka pfeka. Kana utinditi wano pseka yembe ze white ne ze kake. Ze kake zvachona kana kutinditi chikorobo chatino korobo samba chechi. Zvizhinji ndaka topisa. Ndatona kuti kana kutinditi ndinowachi. Hazvitombo wachika. Zvatindiwa. Hazvitombo iti. Zvakatindiwara zvekuti ndaka topisa. Asi mablankets baba wachona wakangoti hapana mablankets. Chazviya nawo. Asi vano vakati havasina. Kuti zvekudya izvozvi zvine mablankets hapa tomborina. Ni sifeko sachona avatori na vani. Kwa wanyo hapa, ane wakumana chete ili vatima, wakasangana wakumana wakasikana? Ane 16 years mkumana, ane 12 years mkumana, ane 11 years mkumana, ane 6 years mkumana. Kwa wana wakasikana hawa, apana zinja mburi kuona zwa kachinja, zwa kachinja pawari, kana uti. Bievi ya mamu anangora za kipamwe wanungu wana wakambu shumburu utone zimezira kwa pigo za wana chini wari right red paku inini paku kangasika bievi ya yawa ndiyo kuti watu natozi wa kuti ndamai ipapo ndo pachiri kuneza ni kuti wano tote kana kotara nao wano pindura zaka siya nanesha waita kare nichiru gara nao wano toku pindura zi kutote unatozi uti ndilu kuruwai kutu waita kaneke kakuchika su. Nikutu katuta unuko na watu shitaura mwa shito kupindula shita sakusaidi ashto akata sakusaidi. Saka ntuto zoto garbazi ntuto zoto mwa zoto njilamba iwe nyeri ni. Asi wakato bunzo wano toti tunodaku zokera kuprasi. Saka wano toti tunodaku zokera kuprasi. Nikutu kuprasi sisu tinenge taka gara. Atiende kuchukoro. Nenge nunge mkatichitamba nodo. Katika nodo ibasere. Saka iwo wano goti iso shondosha tinodo. Asa chiri wa zati kakunya sotera kwa zati warutu zati wani tungezo wani zwa waka uzwa so. Kutu kunya sotera chayako kutandisi mai wafu. Ndiyo chiri pa wani. Asa ni kutu zwa kara uti imi ndi nukuro wani. Paru sota waka kutere. Dino fungu uti kwa maka yenda kunupiwa wana wanditi. Maka yenda mamriwa beriki wakati wande yanditi.
Pandakanda kuno pua vana chandef ngadef ngwati nchano reporter kesi kuti ndine vana vangu vanoda kubatsira kuti vari kufamba then ndozodzoka ndozodzoka date kuti uya imso akati mutorechi vana saka nganga ndaenda ndega nekuti ndaingo ave ukama vakangati kangati pamwe chete asakanga vachitozviziva kuti ndikufambira chi nawizi saka ndaenda kangoti kana taxi unotora vana tinozoenda tichi pamwe chete and then ikandabva kupolisi ndosvikovaudza kuti ndanzi ndiye saka ndaenda kupolisi ndakabva ndatonzi izvozvi muri kutenda nechi nevana saka chitofonera iwe ukama wezotora chi vana saka ndakazofonera mukoma murungu yakasora asira kutora vana alright saka pesa pamatibaba havasi kubatika havasi aizvozvizvi havasi kubatika nekuti ndine mufoni yandatombofonerwa zvichinzi muri kuziva kuti vari kupi here nekuti vari kutsvagwa nepolisi yekunotora ndikatoti wena handisi kuzivawo nekuti tinotombotora kufonera foni yavo haiaii mungaziva kuti akakufonera indiani wekuti mapurisa vakunyanya kuvadira chii apa handina ruzivo rwekuti vari kudirwa chii kumapurisa saka asi apa pese pamakaenda pa vaicomplya zvese chii munofungidzira kuti vanogona kudzoka here neminamati imwe yamuri kuita ndaona makapfeka makuenda kupi apa makutirwa chitendero kupi apa inini ndakangoregera kuenda kuchitendero ichocho chekwamadzoba chimairi vandakuendewo kune rimwe sangano okay ndinongonamata saka minamato yenyu muri kuda kuti baba vadzoke kubva kukenani ngadzoke kunyika kwavakabviswa namadzibaba ishimaro hongu mukuona ichipindurike here sepapa pamanza kuti vakutaurwa nemapurisa hapana kana contact yamakambotraya kuti muwane kulili farmi ngaziva kuti vari papi izvozvo hapana kana kuti ndizive kuti vari papi handina nekutoti handina kana information kana munhu wekutaura naye ikoko handina munhu anokwanisa tombondiudza kuti zvakamira sei kunze kwekuti enge tatongofona foni nhamba dzavo idzodzo dzikadayirwa ndobva totongoziva kuti vari papi kana asina todayirwa hatitongoziva kuti vari papi mungatondera kuti pane mazuva mangani muchifonerwa kuti vakutsvagwa nemapurisa ndifunga ndine one day chete randafonerwa right ndezvipi zvimwe zvamungada kuti vatarire vakubatsirei nazvo tanzwa muchitaura kuti hamuna chikafu mada kuti vana vaende kuchikoro nezvimwe zvakadaro hapana zvimwe zviri kutsi kwemwoyo here zvamanga musina kana kutaura zvamungofungidzira kuti vazhinji vakatarira vachakubatsirai nini chikuru ndoda kubatsirwa kuti vana vangu vaende kuchikoro nezvekuti zvekudya izvi vasanyanyofunga kupurazo nekupfeka unga ndozvandiri kunyanyoda nekuzobatsirwawo pamabhuku nekuti avana kana ruzivo kuti mumwe nemwe haatokwanisa kana kunyora zita rake neni wachona ndofunga basa randikuita iro rine maoko iri kutengesa kobra kobra chai chanyanyofamba nekuti nezvi dzimba zhinji dzasara matiles saka ndofunga ndikawanawo kana bhizinesi yekutengeso zvimwewo zvekuti ndogodhowo zvekusa musika ndofunga ndogona kubatsirika zvakanaka tinotenda ne nguva yamatipa kuti tikurukure vatariri vazhinji vachinzwawo nhona dzamakasangana nadzo idzi noema nekutenda kuti kana pane vakatarisa maybe mukavapawo nhamba dzenyu dzerunhare kuti pakawana noda kuyamurayiwo padambudziko ramuri kusangana naro vanokwanisa kubata ipapo direct nhamba dzangu inene dzerunhare dzinoti 07-8-651-9825 mokwanisa kudzigurura kuti panogona pane anotadza kubata imwe nhamba dzangu dzerunhare dzinoti 07-8-651-9825 tinotenda ma tinokutendai kuti renengaramba muchitaurira Slay Media TV mazvinzwira zvataurwa namai Leah Bhamu nenhoroondo yavo yavakasangana nawo vari kupa kutenda kubatsirwa kwavakaita nemapurisa kuti vakwanise kutora vana vavo vangaga vagara kulili farm asi vari kunyunyuta kuti vana ava havachandionisa amai vakutonditorawo sechimwe chinhu uye vane zvakawanda zviri kuvabaya pamwoyo kuti pamwe imba yavari kugara inogona kutorwa kana kutengeswa nemurume wavo kana kuti vana ava vanogona kuzoya vakabvutwa zvakare sezvo vachida kusimbirira kuenda kulili farm kana pane vanokwanisa kubatsira amai avo
kuti upenyu wawo udzikame udzokere chaipo chaipo vanoda vasvike vasinga fandi vachicheuka kuti ndowana vanhu vasipo munokwanisa vabata panhamba dzakanyorwa pascreen pad apa tinokumbira kuti murambe muchilaika murambe muchishare zvinhu zvese zvatiri kuitirai panyaya yamadzibaba Ishmael iyi yadai kunetsa muzimbabwe uye kana kune vamwe vachine matambudziko vari kusangana nawo akaita seakasangana naamai ava vauye vasahesitete kuuya munotibata panhamba dzakanyorwa pascreen ndini wenyu Daniel Kachero paSly Media TV building bridges.